We are getting into something exciting as always. We get to do that every Tuesday right here on Copy Talk. My blessings are going to find me here. Beautiful track right here on Copy Talk. As always, we discuss things that are good to do with religion and so much more. And that's what we are doing today. Varimo studio nas. Sataenda kure shumba clip riyari ona re repachitungwiza tingatanga neclip hapana zvatinota tinongofamba neclip nevakazotaurawo vacho ndo zvatoda esiziko iyi ndo maiki inonyatsoshanda aiwa imwe haina kubakidzwa dzese dzeucapital kuzoshanda okay yongo chidhauta yacho David enda kune imwe yacho enda yakokuti enda iko 1-2 haisi kushanda aya roshanda areka ndiwe panapa urudzira dzese dziri 2. All right, this is the challenge that's happening in Chitungwiza. Okay. Isaiba social media. Please put this part on social media. All right, kana paina no profita. Okay, if anyone can prophesy, Kana nganga inoona, or if there's a witch doctor who can see, inodzwa zvinhu namadhimoni. who gets to hear things from demons. Right? Yes? Toronga munogona kuuya pano musi weSunday. Can arrange that you come here on Handisi Sunday. kunamatirana. We're not praying for each Handite other. zvinhu zviri difficult ndoisa chinhu muhomwe. I'll put something in my pocket. Anenge andiudza kuti chii. The one who can tell me what is in my pocket. Ndiri kunobhorowa 1 million I will US go and dollars. borrow 1 million. 1 million. 1 million. Pamberi pevanhu panapa And in tosainirana. front of all these people, we sign an Tosainirana. agreement. Mira. Wait, hold on. Muri kuti kune vano because muri kuti kune mweya Because you are saying kune that vanodii vanodzwa zvinhu namadhimoni nevanoprofita. And they hear from demons. Okay. Toita handina mari iyoyo but ndiri kuti I don't have that money, but I'm saying tinosainirana unondisungisa unondisuwa. we'll sign an agreement where you can Handisi sue kuita me. zviri divi handisi kuda zita rani kana I chii don't kana want anything chii. difficult, no names or anything like that. Ndinoya pana ndokuti ndine chii muhomwe mangu I'll umu. stand here and say what is in my pocket. Woneswa nemweya. And the spirit that Whether shows you uri will show false you. prophet kana uri muprofita wechokwadi Whether you're ndomukana false or wako true wokusunguka. prophet, this is Which your means by 1 opportunity to million rise. uchatenga stand yechechi. Because on 1 Ne million you'll PA buy a system. stand for the church. PA Yes, system. I'm ready. Yes, that's right. I'm ready. I'm ready. I'm ready. Handisi joke iyi. I'm not joking. Handina kuti profita zviri kuAmerica ndati muhomwe. I didn't say prophesy about Ijira America. chete. I'm saying just in my pocket. It's just this piece of Wongo fabric. nditi prophet mune chakati. And you just say, prophet, there's such and such in your pocket. Unosaina vanhu vakatarisa panapa. We'll sign this agreement as people are watching. 1 million ndonoikwereta ndokupa. I'll go and borrow 1 million. Ndopa And I'll give it to uchaona you. kuti zvauri kunyeperwa iwewe kunzi vanhu vanoona kunzoko. And that's why you see that Ndiri there's kudaidza lies. chero n'anga inoona Even if a witch iri doctor kuda could see, 1 million. they would definitely want 1 million. muzimbabwe yese In the entirety kana of ari Zimbabwe. kunigeria ndomuflya ngau. Even if he's in Nigeria, you can fly him in, let him come. Garai pasi. Take your seats. Okay, we are seated now. 25 minutes before 9 a.m. is our time. That's Prophet Emmanuel Makandiwa. Right. Challenging. Zigo, what's your take on that? Yeah, my take is broad. Inini and I take both and some profita inini and one. I'm going just to put what people said and what people really think about this. This is very controversial. yeah Pamit and kutarisira kuti maprofita anofana kupinda mubishi achine ng'anga vachimhanya kuti vaende unopiwa mari iyi. Because if they say yeah, the power of God hatingarishandise kuda kubhejerana kudii, but kung'anga kumaprofita mazhinji tikuona they are making people pay and more. So this is something that kana munhu ari pachokwadi chaiye he would take up that challenge. mutumwa zigo But my question here why is... tina chinoza question yekundwadza chinwani ivo prophet vanokwanisa kuona here zvinhu zviri muhomwe mevanhu. That's number one. Number two, I remember we did a podcast inini takagara pamwe chete where we did Prophet Passion Java achitaura kuti Prophet Makandiwa vakapiwa anointing on that day na Prophet Hubert Angel and the Prophet Makandiwa vakaona zvavasati vamboona vaanointwa na Prophet Hubert Angel. Remember that Zigo? Yevi. What does it say? Ivo pavaiona vaisaona here, because kana pane munhu akakwanisa kuvapa simba rokuti ivo vaone, then ivo kana vachikwanisa kuona, that prophet is bigger than him. That's what it means. And I believe malevu anenge asiyana ezvinozvo. If Prophet Hubert Angel kana vakuona kana vachiri kuona maonero avaita kudhara, he can go and take that million. I know Prophet Hubert Angel. The question is, does he need it?
Yes, and he what, needs it. what does he want to prove kunani? Everyone Prophet? needs the million. But who wants to prove Even a anything? millionaire needs a million. What will Prophet Angel want to prove kunani? Kuti tisazotaura paredhiyo kuti Prophet Bet Angel avachaona. Aiwa, izvozvo munenge matorasika bachi. Ani mabona. Munenge Whether matorasika we are bachi. true Yeah. or we are fake. But when he knows that they are true prophets, then Yeah. there's no need to try the true prophets. No, true prophets variko. But argument ya Prophet Makandwa ndeyekuti hakuna muprofita asingapotse. Hanzi kana paine anoti haapotse ndipe chiprofita chake ndichitarise ndokuudza kuti neye asingapotse. But Anenge achida win-win ivo situation. simba rekuona mamwe maprofita vanaro ndo vanaro simba racho. Saka muruti ndo vari paceiling yekuona mamwe maprofita here. Right now he's the father of the prophetic. So Zigo. Can I ask you a question? Zigo. yes, you can. Who gave him the title? You call him the father basing on what? Father of the prophetic basing on what? Alright, saka zvinoitika ari munoziva kubhora kune this blogger anoonekwa patwitter anenge achitaura about bhora chichiyaniti. His word is authoritative. Zvaanototaura zvinogona kuti totoedzana nana chichiyaniti. Ndo zvafana nekuti kunoko inini Zigo ndikakudza this is the father Tinashe. of the prophetic. Tinashe. Ndiye baba wechiprofita. Tinashe. Yeah. Father of the prophetic in Zimbabwe, you can't take that away from you, Bet Angel. That's the truth. Aiwa ndopandiroti But, zvinhu zvinosiyana. Hanzi nawingi makasiya mukanya ari pamberi patuku ezvino zvachinja Zimbabwe yese yaungoti tuku. We just look at the audience. Enda pahippodrome unoona pane mota ngani wobva waenda kunonzi kupi kubasilica chitungwiza. Numbers don't lie. Ando zvandotaura. Do numbers lie? Do numbers lie? Uye anogara kuchitungwiza. Do numbers lie? Oh, okay, wait. Yeah. Numbers, when you've got so much numbers. Yes. Toenda muNational Sports Stadium. Yeah. Yozara, maWarriors achitamba. It does Yeah. not mean kuti arikugona. maWarriors. Yeah. Kuzara kwestadium hazviri kuti arikugona. Yeah. Kuzara kwevanhu vari ipapo hazviri kuti zvaari kuita ndezvechokwadi. Yeah. That's another thing. And hazviri kuti zvaari kuita ndezvenhema. There are two things. Why is he giving a tag of money? Why didn't he just call out a challenge? Isina mari mukati. Why is there money? Because maprofita enhema hauye kana pasina mari. No. Wait. He said Zigo. kana paine anoona from the first line of that audio you were saying kana paine anooneswa nemadhimoni. Then kopesera bazoti Bazodzoka kana kumaprophets, chokwadi futi. yes. Handiti. Yeah. Which means those who are supposed to be hate the most kana vanhu vanooneswa nemadhimoni. You get what I mean? So in an event yokuti vanhu vauya on Sunday and then you stand up, probably you are Prophet Zigo iweyo wobva wati womuchallenjawo futi kuti ndiudze zviri muhomwe mangu akatadza kuzviona. Are you going to say kuti makandiwa ndewenhema? No, chinoita ndechekuti hapana nomuchallenge because hapana anenge ane 1 million yacho. No, it's not about money. I'm saying indogona ngouya with an open challenge. Ndinoda ngokuchallenge handina hangu mari. But ndoda ngoti mungondiudza zviri pandiri chete. Zigo ngataure Money chokwadi. is a motivator. How do you motivate the spirit of God using money? Yes, Not the thank spirit you. of God. How do you We are motivate motivating the the prophets of Baal. You get what I mean? You are true motivator. So Handati neve chokwadi alright. here. Saka kana in an Chokwadi event yekuti on Sunday no prophet, no nganga, nobody shows up. Does it mean iye ataura chokwadi? Yes, that is what it means because it's a bet. Kana pane But, muprofita alright. wechokwadi. Aiwa, Zvakamboitika muBhayibheri. Zigo. Handiti, muBhayibheri hapana kubhechwapo mari. But anonzani uyu Elijah aka-invite vaprofita venhema and vaprofita venhema muBhayibheri vanga vatori nani because they actually came in their numbers vakaswera vachitenderera vachiimba vachida kuti moto wese udzike. None of them managed to do Bible that. rinonakidza Zigo. If you quote it again, you find kuti kune maprofita enhema anga ane simba raequator kune raMwari. Remember when Pharaoh Moses na Aaron pakaenda kuna Pharaoh vakakanda tsvimbo ikaita nyoka, maprofita aya vakanda tsvimbo bvaita nyoka, so they can equate to any task. No, ipapa manje hapana kuzoita equate, pakazoita greater than. Because Because what what the magicians of Pharaoh could do, and they could do whatever he did. muprofita waMwari aibva saka top up. Saka Zigo Aibva confiscate power racho. Zigo. Ani mukunzwa Prophet Miracle Paul was saying maprofita munofana kutya because simba rinogona kutsipikwa. Simba raSatan ndorinotsipikwa. You know what was kana riri raMwari rinoconfiscate. You know what was Prophet Miracle Paul saying there? Aitotaura kuti umwari chaipo hapana. That's what he was saying. Number one, terror utaura kwanoita unobva ikoko usina power handiti. Yeah. Do you know that because is they biblical? believe it's not a fair trading ground already. Already. Because tokuenda pachechi pavo ende muna First Street ende kuZBC. Ona ndopandoti I want to use example ya Prophet Miracle Paul
kuti ndiite directly apply to something that happened in Bible. MuBible Moses akadedza maprofita aFaro. Maprofita aFaro pavaya nesimba ravo ndo ratingati nyoka. Parakauya papa rakasvika unotsipikwa nesimba raMozisi. Akasvika paconfiscate power ravo. Saka Prophet Miracle Paul zvatandisa kuti mukaenda nepower iri ramuda kuenda naro risiri rechokwadi kaiti rinosvika unoconfiscatwa mukadzoka masina power. Because tikauya kuchechi nemadhimoni tinomadzinga. Kana tamadzinga udzokere nawo. Naizigo. Anosara tamadzinga. Zigo ndabvunza. Saka zveshowa kutsipikwa rinotsipikwa noti harisora Mwari. Anditi we take the same way yatinotora machira nemanzango. Zigo. Ndabvunza mubvunzo wana usati wandipindura. One right. Ndati nini on Sunday no nganga no prophet shows up at his church. What will be the answer? The answer Zvine is zvichirevei. vese havana power. No. Nganga It's dzinoda okay, mari. it's okay, Zigo. What is dzorogera kuya No, 1 million? munhu akaregera kuenda does it mean kuti ndirinonyepa? Zigo. Ko kana ndisingadi kuswera ndichitambiswa magame asina basa. Tomboti iwewe uri wenganga iwewe. Une power iwewe. Yes. Obva wanzi yongo display power mpicha ndokupa Ayo million. pakunzi huya ngatitsvage ground isiri pakunzi huya ndozvaitaurwa naMiracle Paul atiziye zvakaiswa ipapo atiziye zvakaiswa ipapo. Miracle Paul is even doubting simba iroro. You get what I'm saying? Ndopandoti Miracle Paul kana achidhauta simba iroro ka simba riri pahari harisi raJesu. Bosi raJesu rakanzi go ye therefore to the uttermost parts of the earth. Havana kunzi kana mazosvika ikoko ka muzotya because takanzi tichatsika pamusoro pezvinyavada pamusoro pezvinorupa. Kana paine chinhu zvinyanyotyisa chiri muchechi maprofita makandiwa. If we have got the power of God tinosvika tichitsika so ne the superior power. And then the mention of the name of Jesus every knee shall bow down. Kana mine maniza anotyisa muchechi maprofita makandiwa anofanira bow down. Ukaona uchokwata nzvimbo. Zigo. Saka iwo do you not simba raJesu rakaenda Zigo. Jesu pakafanzi descended into the abs into hell. Akaenda kugena chaiko. Hana kuti aiwa ndiri kutyika ndosvinopera power. Zigo. Ndinochipera power munhu ane simba ramwari. Ndokumbira mbokubvunzawo Zigo. Ndokumbira mbokubvunzawo. Prophet Emmanuel Makandiwa vari kutesta vamwe ivo vakambotestwa nani? No, ivo ndo No, don't say no. Ndati ivo vakambotestwa nani? Nah, ivo panogona pasina akavatesta but everything has got to be. So who is he to test other people? Saka isusu It's Makandiwa ka. The father of the prophetic. by who according to who? Who gave him the title to be a father? Zigo, right, iwe ndakambofamba newe nzvimbo dzakawanda. Ngataure chokwadi chekwamwari chisiri chauda kufadza kana chekuti ndokuchechi kwandinopinda. We've been to Michael Selo. Sekufunga kwako Selo akwanise kuona zvinenge zviri mumwe. Michael Selo aka accept a challenge. Akwanise iwe sekumuziya kwanoita. Anoona. Right. Tobva taenda kuna tafadzwa. Anoona. Kushtungiza. Anoona. Saka muruda kuita sei apa? No, chasara kumuconvince kuti panapa toda kudefenda title yekuti mune maprofita echokwadi uyai mungozviita on the ground for the defending hanzi naPauro. You know be what, ready to defend the Ko gospel. iye wacho ari kudedza vamwe ndewechokwadi here. Tinashe. Ndewechokwadi that's why Saka say iye asikukwata. ari Basing on what? No, basing on what? That's my point. Basing on what? Aiwa kadopa ndiri kuti kubhora kuna blogger akatotaura kuti kune transfer iri kuitika inotoitika. Ndozvanoti kana kuri kuchiKristu muZimbabwe inini ndikatotaura chinhu ndikaudza kuti uyu ndewechinhema uyu ndewechokwadi chinenge chitori chokwadi. But do you know kuti what Prophet Makandiwa is doing right now? Zvakaprofitwa naMelontic some time ago. Orasi, Melontic Orasi. Akazviprofita izvozvo as is. Saka tikufara kusadzikiswa kwechiprofita. And so there will be a fallout of prophets. Not fallout. Zvichaitika ndezvekutika everything that is hidden shall be exposed. Anmona even maprofita ari kuprofita chiprofita chinoita win-win vari kuexposwa vanhu vachanyarana vanhu vakuudzana chokwadi because the time Jesu ari kuyama manje maona saka hatichadaita zvemajokes nemafriendly but unoona kuti even kubhora kwanotaura ikoko Fabrizio Romano sometimes anototaura dondo anototi achitaura matransfer asingazomboitike. hazvinoitika zvombozviita but iwe uri kumuti ndiye anenge achinzi the god of soccer predictions or what hazviite here. Inini my point to you Zigo is why is he asking people to come and challenge? The motivation hanzi handisikuda what is the reason behind? hanzi munenge muchichikidzirwa. I want you to know that the real power is fear inenge yakaiswa mamuri and you are now being taken advantage. So I want to prove to you kuti hakuna vechokwadi. That's why ndiri kuti ndavauye kana vari vechokwadi let them come. Zigo. The father of prophetic according to what we know in Zimbabwe is Prophet Hubert Angel. Why am I saying so? No, Sarambe. Father Makandiwa. He was. No, basing on what Sagarutichi. That's what we know is Prophet Hubert Angel. Prophet Emmanuel Makandiwa was imparted the prophetic gifts by Hubert Angel.
kuramba kuti Prophet Hubert Angel ndi prophet vari kuzviramba ivo pachavo, because whatever he's doing in church, it was imparted unto him by Prophet Hubert Angel. No, Prophet Makandiwa is not arguing ndini muombe kana ndini mudiki. Ini ndinotovaudza kuti ndo vaombe. He's not arguing concerning that. Iwo vanongoti kana paine wechokwadi ngaauye adefende. Ona chinonzi championship akaipatwa nemunhu wefake here prophetic. Aiwa inanda kuti ndeve fake. Iwo havana kuti ndeve fake. Asi titogona kungoti hey Zigo kavakasauya vanogona ngori makata zvinhu zvikati zvinemekedze mumakata azvo. 13 minutes before 9 a.m. is our time right here on Capital. So Zigo, are you saying Prophet are you saying hold on, are you saying Prophet Emmanuel Makandiwa is the yardstick of prophecy in Zimbabwe right now? No, don't say right now. Talk about it. Is he the yardstick? Before it was Prophet. What makes him the yardstick? Tinashi, I remember Zigo achiuya panapa pa program. Tichimubvunza kuti ndiani prophet number 1. Akataura Hubert Angel. Tikati basa ra Prophet Makandiwa nderechi. Ukataura kuti is a preacher. You said it. I can even get the clip if you want. Ndazochinja. Jesu ndiye anonamba ari the same yesterday today and forever. Indochinja. Mangwana nokona kuti yanchitoti ndini nge. So at the same time, Zigo would want to find out, let's say this challenge comes up, has been called out. Do you think it's going to raise other people's credibilities, or it's going to lower down other people's credibilities, raise himself, Prophet Makandiwa's credibility, or lower down his credibility? Tinashe. Rega ndikudziti Prophet Makandiwa havadi kudzikisirwa level rawo. Nyange vapfana vanonzi vanonhonga sei vakasvika ipapo musi iyoyo havana chava chanhonga handikunyebere because vakanhongerwa Prophet Makandiwa credibility yavo inopera yes. Yeah, that's what I'm talking about exactly. The only way yekuti uzive kuti yekuita accurately predict zviri muhomwe maoka maybe kungoti pamwe muhomwe mavo mune mhepo. Do you know kuti zvinogona kuzopedzera zvaitika? Shamwari uri chiko iwewe. Vanhu angatoona nditafadzwa ndiri kukudzaka naMichael Selo. You get what I mean? Of which I'm not sure if they are going to come. Anoona. And ona kuona zviri muhomwe maProphet Makandiwa. It's not something chakashata or something that Prophet Makandiwa is discouraging or something that he fears. Chavari kuti vari kuda kukuratidza kuti maprofita echokwadi mashoma. Zvoti pakatoya vanoona ka. Praise God, we actually clap hands for them. Totamona muprofita wechokwadi. Whether arushandisa ke simba rasatani kana rachiandira, but at least power ritoripo. But vazhinji who are loud mouth on social media, on videos, on chi, they don't have the power to see. That's why inini ndiri kukudza maprofita echokwadi, because I've experienced them. Inini ndakambobatsirwa natafadzwa. I saw that this one is a true prophet. Michael Selo akambomuprofita, ndakaona kuti is a true prophet. But koita wana advocate Joshua Nanani chichichi anditi, koita wana madzibaba ni chichichi vazhinji anditi. Vanenge vari ma true prophet wo, but pakuzoona zviri munhingi pawa iroro vazhinji. Ona kaZigo. Iwewo ndibvunza kuti ndoda kuti uone zviri muhomwe mangu. Ndobva ndakutaura kuti Zigo ndisati ndatombokuudza zviri muhomwe mako. Ndoda unokuudza zviri mumota mako. Iri panze kwete pauri iwewe. Wait, would you say muni? Wait, kwa iwo say uri pa condition undione zviri muhomwe. Don't disqualify. Answer ningi. Yes, I can go beyond. Answer at least 4 questions here in ningi. But the question here is, look, who is wait Zigo, if we have a discussion and you don't listen, then we are not talking anything. I am asking you a question. How then, who is going to be telling us exactly chiri muhomwe yacho before people start challenging? Saka uruti judge kwere. Yes, because iye achauya onditaura kuti muhomwe mangu mamine kajecha. But akaona uchikaisa ndiani anokwanisa kuzovawo evidence yekuti zveshuwa ndakaona kachiiswa imomo. Zigo, isusu ngatitsvage neutral ground. Pasiri pachurch pawo Prophet Makandiwa. Indinouya ne2 vanonhonga. Ivo vakati hanzi tokwanisa kuitira kufuturo kwamuroda. Abo kana zvakadaro bo. Ndinouya ne2 toisa power rikushandiswa naProphet Makandiwa haritye nzvimbo. Power ravainaro ndere the creator of the whole world. Ndiye akacreata maninga. Capital is for all body. Ambotaura uyataura nyaya yemanhumbers kuti hanzi yemanhumber arowanda uchechi uchazi anonzi anuyo Luka upa South Africa uyo. But tenda kutaura longevity. For how long? Those guys, they didn't manage to survive even a decade. But you know what? Prophet Makandiwa was now 20 years. Kana uchida kutaura izvozvo ngatitaure zvema-international churches. Saka usataura kuti kufila church. Hubert Angel is international. Passion Java zvaakaputisa kuSouth Africa, Cape Town. I wish you saw the Cape Town. And then Passion Java akanda challenge yake. Passion muprofita wechokwadi guys.
Parallel passion. Muprofita wechokwadi. Bo akandawo challenge yake kuna Prophet Makanda wainzwa. Nainzwa. Ataura kuti indichauya nechirema chiri pauchi. Chisingafambi. Ukachifambisa indikupa 10 million. Challenge it all right. Izvo zvitambopinda palevel remachallenge. Kucheswa kwangu. Vanonowedzera kukwereta imwe 9 million. Mukuru pakuzondokwereta anenge angangori pastatement. Mukuru anenge ainayo. All right, let's go on the line and get to pick up a couple of calls if you've got any questions or contributions to what we are talking about. I'm picking up something on WhatsApp. It says that the motive behind the challenge, and the sermon was a bit long and broad. So it's close to 4 hours. Varikudiwa inganga dziri kunyebera ma-politicians edu. That's a comment that's coming up. Okay. Munhu wavari kunyatsoda apa ndiani? Vari kuda nganga here kana kuti ma-prophet? Alright, primarily vari kuda nganga nemaprofita enhema, that is what he said. And then vazoti kana utori wechokwadiwo mukana wekuita mari waita sei wabuda. But ndiri kuti hanzi the one who is hate the most should cry the most. Maprofita enhema nenganga ndo vanofana kuchema stereki. But ndikuona kuti those we have always proclaimed to be true prophets, they are the ones who are crying. All right, hold on, let me pick a call. Good morning on Capi Talk. Zvanga zvakapei kuti tibodze Godfather Temboman tomboita makalculation toziva kuti hakusina zvemachechi. Ndanati good morning. Thank you. Definitely off topic. Tamuka mamuka say. Another total call. 0772-269-229 or 0772-269-241. Get in touch with us. You've got contributions to what we're discussing here over the challenge that was mooted by Prophet Makandiwa. You must know something, Ziko, kuti vamwe they have nothing to prove. So you better know that he made his name. Plus akasaenda zvinokuti ndiri munhu wokunyepa. Exactly. Akasaenda zvinokuti ndiri munhu wokunyepa. Sky ndikuedza kufunga kuti anonzani uyu Elijah achiuya achida kuti nditoda kuti tiprove simba raMwari kana Mwari muri nhingo obva wanzi aiwa have got nothing to prove. Kana Moses oya obanzi nemamedicine. Hold on. Hold on. 6 minutes before 9. Good morning. You're live on Capi Talk. Good morning, Sinashe Pakistan. Morning. Say, how are you today? I'm good, and you? Please go ahead with your contribution. All right. Inini Sinashe ndakubvunza ini kuti izvizvi zvinobatsira ichechi, zvinobatsira vanhu zvenharo idzi. That's John. Yeah. Izvo zvirimo ambo muBhayibheri kunzi yedzai mweya. Zvirimo muBhayibheri kuti yedzai mweya. Isusu chatingaziva kuti varida kuedza mweya vakaedzwa nani simple, but zvekuedza mweya zvirimo muBhayibheri. That's 1 John. Just at 1 John chinozotsvaga ega, but Elijah bai nezvamaprofita eBhayari zvaibatsirei vanhu vanga varipo. Moses paimedzesa inonzi nyoka zvaibatsirei. Inini chinhu chandakatanga kubvunza ndechekuti ivo Prophet Makandiwawa kuchechi hakuna here vamwe vanhu vane matambudziko anoda kubatsirwa navo ivo asingade kumbodaidza vamwe vanhu kuti uyai muzopembera kuti muhomwe mangu mune izvozvo inini handione kungeka pato kunamata ini nechekuita here ngoma kuedza mweya kurimo muBhayibheri kunototaurwa nzi edzai mweya. Kuedza mweya waani manje? Vaprofeti vacho vakamboedzwa nani? Ndo vari kutanga kakuedzawo vanhu vozoedzwa. Kuedza mweya kurimo muBhayibheri mkomo wangu. Ona zvafanana nekuti imi mukati hanzi hamuna vamwe vanhu vari kutambura here kana vane zviri kuvanetsa. Vanenge varipo, but Jesu akati varombo vachagara variko, muchagara muinavo. Haisi everyday atini tichibatsira vanorwara, haisi everyday atinenge tichibatsira vanotambura. Dzimwe nguva tinotomboenda pamuchato wekana, totombotora waini, totombotanga kunwa. Nekuti unoona kuti chika chakuitika papapa ndechekuti takuita sokunge hatichatsvaga kunamata, takuda kutsvagana kuti ane simba rakakura ndiani kuti vanhu vagokwanisa kuuya kwandiri ini. Mkomo wangu inzwai zvinotaurwa na 1 John 4:1. Beloved, do not believe every spirit, but test the spirit to see whether they are from God. Saka kurati iwe unotori nemvumo wofuti yekutesta maspirit. Right. Inininga ndakungobvunza kuti the way yavari kushandisa nayo iprofeti kuti vagotesta mweya iyi, is it the right way here? Mamudati vasenzesei upi imimi? Mamudati vaite which way? Mamudati vaite which way imimi? Vadika kuti kana paine muprofita anonyatso kuona chaizvo anogona basa raMwari ngaafambise chirema ichi chigofamba. Even kuti bofu riri pana pakaereka ngarisvinure ruone. Izvozvo zvaitikuona Prophet Passion. Endene unoona kuti chipatani chimwe chinhu chinotaura ndechekuti ivo kwavazotaura nhau dzemari apapo kuti anenge ataura chinhu chinenge chiri muhomwe mangu inini borrow 1 million ndomupa 1 million
zvakuita sekunge kaite way yekuti vanhu hemuzoona kuti inini ndine mari kana kuti vati havana vati vari kukwereta. Totenda mukoma, thank you very much. Thank you mukoma. Alright, it's last in TVD. Yeah, mukoma last. Good morning on Capi Talk. Hello, Mzee. Morning mamuka sei. Apo, anotopinda je kwa makandiwe. Taurai takateerera mukoma. Letoti toenda profita ndo mozama. Sorry, atinonyatsonzwa dzokororai mukoma. Wina. Vachitida kuenda ndimbonozama kuchallenge. Sorry, phone yenyu iri kubreak. Andinonyatsonzwa mati mukoma. Ndenda ndimbonozama challenge kuprofita ka. Imi munoprofita here mukoma? Aiwa, adotozama pamwe kubvinawo ka. Oh, muda ungonozamawo. Ayo ndovinga sokutaura kwavaita vanzi zvakasununguka kune munhu wese anoda. Alright, abu, anombozama pamwe ndoona kuti tamile. Mozongotipawo feedback. Tinotenda muwane zuva rakanaka. Shumba ndikurwadziwa ndine vanhu vanokwanisa kunhonga zvese Shumba zviri pasi pemvura yavo but havasi kuda kuenda zviri kundirwadza. Ini chandongoona ini mari ndikuida. Ndani nani wako yo? Ini ndina Selo natafadzwa chitungwe. Selo akabvuma. Anditi changosara njoti timuperekedze because 1 million andoperekedzwa. Why bana? Tafadzwa ndiya tafadzwa haabvume manje but ndiri kuti get it right. Kunonga zvinhu zviri muhome maProfeti Makandiwa, it's not something bad and it's not something that Prophet Makandiwa is fearing. But akanongerwa, will it mean kuti it will mean kuti vafaila ka ivo because vari kuti maprofita echokwadi mashoma? No, chinoitika ndechoti maprofita echokwadi tinotarisira kuti pakanzi 1 million handiti pachaita mudungu wemaprofita achida kutraya handiti saka pakanonga handiti it just shows us maprofita echokwadi atanawo ndinenge time yedu ndo yapera gentlemen. So iwe Zigwati anogona kuuya ndiani waunofungira kuti anogona kundononga? Selo akatoti ndiri kutouya. Okay. Shumba hakuna tafadzwa madzibaba tafadzwa pachitungwiza baba. Vanopedza but Prophet Hubert has got nothing to prove to anyone. Yeah. He's been there, done that. Prophet Hubert kunonga vanononga. The best I can say over all this is this. Ameno mwari ndiye andoziya. Ameno mwari. Manjia